Masora se madam. Yesu zvako kurunga kuri sei kumba kwenyu. Vari sei ana dedi vako. Iri sei ko holiday. Holiday kunakidza madam. Ndotogara hangu ndichiverenga inini every day boss. Next time ka ndoda kupasa. Anchira futi kufoira. Yashingirira zvishuwa kurungai. Ukashingira next time zvinoita bo. Handi this time wakata number 39 out of 39 iri. Ndiana anoziva. Maybe next time unogona kuto improve akakata number 38. Zviriko futi. Unogona kuto itura nyasha akaiswa special classic ubva unopena mu top 3 ka 1. Wakaenda. Yezvo nayo shomol. Ko matauriro ridziwa yaunoita neumwe wako. Ko haumhorese vakuru vako here? Eh? Amen. Hamemu, hamemu kudii kwacho, eh? Hamemu, nganda moresa wana umana. Kumoresa kudii, asu wa moresa neche moyo kai naiwe. Ukwane wawa, moresa tiwe uko. Ano penka we madam, isho zikas. Ato moresa futifato, ante sonange munu mkuru. Apa futika, adi futika na kwenda kutubasa kwa didogechi, konori mamado masuk. Ininika, hey madam, nda kutoko na futika kutumbura ugu, kana kutumbura makaro ugu, buja kwa didogangu. Iyo mfane, get away, wanzu kwa. Aiwa, aiwa, usande kuna chikizira umwewe. Seko uchimboda kuzvita uburu kudai so naiwe. Zvauri zvana zvinokosa kudai. Sei uchida kunozvita serume guri he? Hano dipisa stereki mfane heyu memo. Saka mukuru waniko mazano zvatakavhara zvikoro. Mukuvaredzika nei? Yezvo. Asi unodofunga kuti zvinodondinakidza here zvekunoswera nchidorova vana vevanhu kuchikoro. Munodondifosa kuti ndikurovei nekuda kweunhu wenyu hwakaora ihwohwo. Aho nai. Ndatogara kuti munemuchinakirwa nokutiputitsa kani memo. Bhoza hama ngamabatira chamunozombotita mapatsika. Haako medium. In last time memo mune makandiro aka 56 chaiwo. Zvino ndatozombeta ngwe kufunga kuti hava memo ava vanenge vasina murume ava chete. Bhoza hasha dzacho ka mahwambi. Iwewe wakakwana here iwewe? Ita mushe wanzwa ka. He? Wadzaka kane zvimbanye zvako zvakati vachiputa kwa dikolato. Imi memo. Ndipe ndi kutakure zvenyimi. Ah, shuwa here. Ha, waita basa mwanangu. Iwewe shomoli, mubatsire tione. Mudane ndisvisa kumba kwangu uko. Yes, aya. Hazi zviriko izvi. Takaneta mari takavarairwa kapedu paipai. Ndika ndikutakurire memo hapana, akandongoda nozvicheta handidhure. Kana nyango makatoda kutakura mimi vatofuti ndogona tongo kunyamura takaenda. Ko mari yangu ndoikoshesa ka. Ukuti chiwe iwe. Yezu. Asi uri kutoda mari kai mwana iwe. Kutaura kwauri kudoita uko. Obviously zve. Zvinobvunzwa here izvozvo nai memo. Mimi kuchikoro kwangu kwatakati sina fees munobvuma here. Handi munotitumira zvema SDC zvenge zvine ngudzi zvoti dzosera pa 10. Kuti chikoro chacho nande changu here nai oshomoni. Ini ndiri mushandi wehurumende kwete wechikoro. Mari iye haisi yangu iye. Ndizvozvo. Kana nini futi kukutakuriraika hakuna ana benefit one yakunombondipa pa fair chaipo chaipo. Imimi wokurumende kwenyuko komodzana udzana kuti vana vangati vabate bhoni kuti zvine zvimwe zvatinozodo kwavari. Maiziye? Iwo oshomole. Kasika kutakara batoni. Iyo mfane yonyarara wanzwa. Ndokona kupeta peta panapa wazvinzwa ka? Mugume mwana yeye uone zvandinokuita. Amemu. Asi mufungo ndiri kutokunzwa kurema here nini? Maya memu zvekuchikoro ndezvekuchikoro. Tichitongo kunyara izvedu paipai. Kuno kugeto memu remonya tombounzwa kana ka 1. Ingatakaimbwa nomuse kuvhara paipai kuti shamudza maitiro ende munorova madhoni henyu. Iyo mfana kurungai. Usavhume kuitiswa. Hande kwata tichienda patingoita zvatatagara chingoita. Kunzwa mfana wangu. Iwe enda wega uko. Hauna huni wewe. Hande hedu medhe, musi ya kadaro, acha 4 iraka. Kango fana anaizu, nchangeta namba 3 kana 4 yu, nekutakura kwa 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 nungu sunga musko fitu wakaita last time. Eme mboga, kenditi da. Ah, zaka omashua, ndo wirati simu na anoti mwana kune shidoma chinenge oshomoli izi. Ine angu andai mbeja mwana kadai, haifane kuro wa ui. Hande yako mwana kukurungai. Okay, memu, hande hedu, iwobu na kudaraka, sarawega we papa waka pusa stereki. I get away, holiday, say my name, Demi Demzaga. What did you say, wewe?